pamusoroi tinokuchingamidzai zvekare. Chirongwa ndicho chedu, tsika dzevatema. Nhasi ngatikurukurei nhaurwa yemashandiro anoita midzimu nemashavi mune zveupfumi. Vazhinji takaurawa pfungwa nemhaka yechikristu. Chikristu chakauya chikataura kuti kana wasanganzana nematambudziko, kana uchida kubudirira, namata, upfumi hunouya, urombo hunopera, matambudziko anopera kana uchinge wangonamata chete. Saka vazhinji vedu takanotora pfungwa dzechikristu dzekuti munhu unofanira kuramba uchinamata nekunamata. Kana ukanamata mumweya nemuzvokwadi, zvinhu zvose zvinobva zvaiendeka. Mwari vanoda munhu anonamata mweya nemuzvokwadi. Saka vanhu makristu tinoona achipedza nguva achinamata. Tikatarisa nyika yedu yeAfrica, ndiyo ine vanhu vanonamata zvisingaiti, vanopedza zuva rese vari mukati memasango vachinamata, nokuti bhaibheri rinenge richivaudza kuti seek you first the kingdom of God and all the other things will follow. Tsvaga umambo hwokudenga chete. Pakutanga tsvaga umambo hwokudenga, zvinhu zvese zvinobva zvapiwa mukati memaoko ako. Saka tinoona makristu achinamata. Asi nyika yeAfrica ine urombo hunotyisa. Nekunamata ikoko kunotyisa. Nyika yeAfrica ine urombo hunotyisa. Saka hazvienderani apa kuti tinonzi namata kuti matambudziko apere. Africa inonamata vedwe. Africa inonamata vedwe. Asi ine urombo hunotyisa. Saka tiri kuti hazvienderani. Asi vazhinji vedu takanotora kutenda ikoko, tikatora kutenda kwechikristu, tikabva nako kuchikristu, tikauya tikakupinza mukati mematare edu. Tine vanhu vanoti kana takutaura zvekukumbirira nezvekusuma, haiwa, unohwa munhu achiti sekuru, ndamuka ndichisuma, kana ndasura ndisuma, ndasura ndiri mumasango ndichikumbirira, sekuru ndinokumbirira zuva nezuva, asi hapana chiri kushanduka. Hapana chingashanduka kana uchipedza nguva yako uri kumasango, unoda kuzoshanda nguvai. Handisi kuti kukumbirira kwakaipa, handisi kuti kuenda kumasango kwakaipa, asi ngationei maitirwo anoitwa chivanhu, maitirwo aitwa chivanhu nemadzibaba edu. Ndinonyanya kuda kupinda murisechi kana takutaura nhau idzi, kuti ndisangotaura nhau dzinozobata-bata vamwe kati ndezvasekuru Makoni. Tinenge tichida kuona mararamiro. Ndinodzoka ndichidzokorora apa nhau iyi, ndinoidzokorora yemararamiro aita madzibaba. Madzibaba edu, madzitateguru edu airarama sei panhaurwa yokushanda. Nekuti tava nevanhu vakupedza nguva vachikanda fodya pasi. Haana nguva yekunoshanda. Nhaurwa haisi pakukanda fodya pasi chete. Nhaurwa haisi yekupedza mazuva uri mukati memakomo. Nhaurwa haisi yekupedza mazuva uri mukati memasango. Unoda kuzoshanda nguvai. Madzibaba edu aizvifambisa sei. Ndipo pandoda kuti nditange napo ipapo ndidzokorore nhaurwa iyoyo yemadzibaba edu, yemadzitateguru edu, kuti vaimbozvifambisa sei, machembere edu ekare aizvifambisa sei. Panhaurwa yokushanda ndinogara ndakataura nhau yaKaumok zvaakaona. Haasiye ega. Kwakanga kune murume ainzi Renda, akanga ari muGermany zvakare, akanga agara kwemakore nemakore atoroora kumuvashona. Ndiye mumwe akaudza Kaumok mararamirwo anoitwa nevanhu vatema. Saka hazvizvi Kaumok ega akararama 9 months. Akasvika mune murungu angatova nemakore nemhuri nevana vatoyaruka ariko kumasvingo ainzi Renda. Saka tiri kuti vairarama sei, vaimboshanda sei. Kaumok anotanga kunyora achiti, as the Makalaka, achibvira makaranga, as the Makalaka certainly never take too long over their table. Zvanzi havaiti nguva yakareba
vari pachikafu. Ndo pandichada kutanga kutaura ipapo, nekuti tine vanhu vakunyanya kuda kudya than kushanda. Tine vanhu vanoda kupedza nguva yakareba vachidya. Tine vanhu vakunyanya kuda kugarika than kushanda. Ndosaka makuona vanhu vakutsvaga kuromba, nokuti munhu anongoda pfuma yaanenge asina kushandira. Ndosaka muri kuona vanhu vachitsvaga mishonga yakasiyana siyana, nekuti vanotsvaga mishonga yekunoromba, vachitsvaga zvikwambo, vachitsvaga zvitokoloshi zvavo, nokuti vanonyanya kuda kudya than kushanda. Asi madzitateguru edu zvanzi akanga asingapedzi nguva ari pachikafu. Ndakambozvitaura, ndiri kudzokorora zvangu ndozviziva, ndakambozvitaura, asi ndine mapoints andichada kutaura kumberi. Zvanzi vaipedza nguva diki diki pakudya. Karl Marx anoendera mberi achiti, an enormous amount of time is left to them for work. An enormous amount of time is left to them for work. Nguva yavo zhinji ndeye kushanda. Nguva yavo zhinji ndeye, handisi kuti kukumbirira kwakaipa, handisi kuti kusuma kwakashata, asi ndiri kuti patinofanira kupedzera nguva yedu ndiye papi. Ndizvo zvatoda kuti titaure. Nekuti kana tiri mumasango umu tikawanza kukumbirira than kushanda, ndichada kuzodzoka toti kana tichikumbirira tiri kuitei. Ndakambozvitaurei ndazvitaura kuti nemhaka yei ndichiti ngatiwanzei kushanda than kukumbirira. Zvanzi madzitateguru edu aiwanza kushanda. Nguva zhinji yavo yakanga iri yekushanda. Hatifanirwi kuwanza nguva pane zvimwe zvinhu zvisinei nekushanda. Hakuna basa risingashandwi, regai nditaure zvakadaro. Vamwe vanofunga kuti kana tikati hun'anga ibasa rakangochipa, hai basa rokungoti munhu anongouya ongoshopera otomupa mushonga oenda. Kana pakanzi pari kushandwa munhu ari kunzi anoda kushandwa, ndoda kukuudzai, ndofunga kuti vazhinji vanoziva kuti vakapinda kune n'anga dzinenge dziti tiri kushanda munhu mumwe chete, kwete vanhu vakawanda vanenge vakaita laini, munhu mumwe chete. Ndinombotaura ndichiti kune vakasvika kune n'anga dzinoshanda, handisi kuti hangu ndini mumwe wadzo, asi ndakasangana nen'anga dzinoshanda. Munhu mumwe anogona kupedza zuva nerimwezve zuva, 1.5 days, kana kuti the whole day zozopera mangwana makuseni kuchishandwa munhu 1. Ndakazviona kun'anga dzinoshanda. Munhu kana kuti sekuru kana kuti mbuya vanogona kurara kuma 11, 12 kana kuti 1 vachishanda munhu mumwe chete. Haikuona zvokusvika zonzi nawo makoni mushonga uyu chitora mushonga unogeza, hakuzi kushanda munhu. Ukasvika pana sekuru kana mbuya vanenge vachishanda munhu, unotonzwa tsitsi netime yavanoita dedicate pakushanda munhu iyeye. Ndiri kuti hakuna basa riri nyore, chero mabasa atingaziva mazuva ano. Munhu unofanira kushanda, ndicho chinhu chikuru chekutanga. Kana ukagara uchiti midzimu nemashavi ndizvo zvichasumuka zvonoshanda iwe wakagara, hapana zvauri kuita. Karl Marx anoendera mberi achitiudza achiti, one meets with only a very few who could be called genuine loafers. Loafers ndo inzorera zvoti marofa. Zvanzi naKarl Marx, unosangana nevashoma shoma mukati mevanhu vechitema kwaakaona kumakaranga. Zvanzi vanhu vashoma shoma zvakanyanya vaungati aya marovha aya, malofas, asina zvanenge achiita. Vanhu vaishanda. Hazvina basa kuti mukadzi here kati murume, vanhu vaishanda. Nekuti ane imwe point yanoendera mberi zvekare achitaura Karl Marx achiti iye, the accomplishment of their ordinary task require the cooperation of all the members of the family, of
all the members of the family. It requires cooperation of all the members of the family. Hapana kuti mukadzi here, hapana kuti murume here, hapana kuti mwana here. Vanhu vaibatana mukushanda. Tine vanofunga kuti kana vakaroorwa vakagara pamba, basa rava rekungogara pamba. Chero tisikaendi kumabasa, atingadaidza kuti mabasa ari formal. Munhu wanikwa une zvaunobetsera nazvo mukurarama kwemhuri. The cooperation of all the members of the family. Karl Marx anotenda mberi achitaura kuti varume vaita izvi neizvi ndivo vaienda vachinogobora, ndivo vaienda vachinoita barter trade, ndivo vainovhima mhuka kuti vape vakadzi vavo zvekupfeka zvimwe. Vakadzi, cultivation yaitwa nevakadzi, ndivo vaibika doro. Cooperation. Zvanzi zvekudya zvezuva nezuva zvemumba zvaibva kuvanhukadzi. Tine vanhu vanofunga kugara, anoti kana ndiri pamba chaanoona kukanda vodya pasi makuseni, kukanda vodya pasi masikati, kukanda vodya pasi manheru, kumuka na 3 am uchiti ndikukumbirira. Ndarichada kuzosvika kuti kana tichikumbirira tiri kuitei. Inongova noti ndakazvitaura zvinongova ascendance diki. Asi tiri kumboti munhu wanikwa une nguva yako yakareba yekushanda. Zvisinei kuti uri mukadzi here kana uri murume. Wanikwa une nguva yako yakareba yekushanda. Atirambidzwi kukanda fodya pasi zuva nezuva. Asi hatingakumbiriri kana kusuma zuva nezuva. Kukanda fodya pasi is just acknowledging. Kungozivisa kuti nokungotenda kuti ana sekuru tatenda tamuka zvakanaka mungotichengetawo. Zvakanaka izvozvo kana uchizvikwanisa. Asi kana takusvika pakukumbirira hatingakumbiriri nokusuma zuva nezuva, nokuti kana tichikumbirira nokusuma tiri kuunganidza dare rekumusoro kumatenga. Hatingariunganidzi makuseni, tatoriunganidza masikati, toriunganidza manheru, tomuka futi na 3 am muchiriunganidza. Tikariunganidza tinoripa nguva yekuti titererewo kuti dare iri riri kuti chii pane zvatakumbira. Saka hatingati tangokumbira nhasi mangwana todzokorora futi usotoma tichaterera rini zvekutaura dare. Nekuti kana takumbirira vadzimu vanodzoka zvekare vagotipa mifungo. Vanotaura nesu nemufungwa yatoti inspiring, kuti tisvike pazvimwe zvinhu tinotwa inspired. Vanotifemera vadzimu. Saka tinofanira kuvapa nguva iyoyo yekuti vatifemere, vatitaridze nzira yatofanira kutora, a direction yatofanira kutora, varwise mhepo dzakaipa, varwise mweya yakaipa, kuti kana tiri kutsvaga mabasa vavhure mhanza, zvinhu zvedu zvifambe negwara rakanaka. Kwete kuramba tongokumbirira nokukumbirira. Tichazoteerera zvavanotaura rini? Tichazonzwa rini mawezi iyaya avanofemera matiri, manzwi avanofemera, zvavanofemera matiri? Tinozozvinzwa rini kana toramba tongokumbirira nokukumbirira tisingateereri kuti vari kuti chii? Kuti ndizosvika paprogramu ineyi zvakatorawo nguva, asi zvine kakufemerwa kwaunotanga uchiitwa. Ndakatanga ndiri kuFacebook, asi pane zvaioma ikoko zvakanga zvisingafadzi, kusvika mufungo wekuti ndiuye kuYouTube. Ungava wakauya nemumwe munhu achiti dai sekuru madai, iwozona mufungwa mako zvakanaka. Kutaura kwevadzimu ikoko. Usada kuti vasumuke uvaone apo vachiti every time pamwe kuhope voti zvakati. Zvimwe zvinouya through hama neshamwari, asi vanenge vatotaura kuburikidza nemuhama neshamwari. Zvimwe zvinouya nemuhana medu kuti unonzwa kuti apa ndakuda kudai. Kunenge kuri kutaura kwese ikoko kwevadzimu. Saka hatingangorambi tongokumbirira nekukumbirira, chingounganidza matare kumatenga makuseni, masikati nemanheru. Naivo vanoneta. Tikambokumbirira topawo reasonable time, 3 weeks, 4 weeks, 5 weeks, a month, 2, 3 months. Tichinzwa kuti zvatakakumbirira zviya zviri kufamba sei. Kana tichiona pasina chiedza
yeuchidza vana sekuru kuti tadzoka zvekare nenhau iya ana sekuru, zvinhu hazvisati zvafamba zvakanaka, tinoda timuzarure masango achiri matema. Vanogara zvekare vachiona nzira kusvika vakupinza munzira chaiyo chaiyo. Pamwe unenge uchitaridzwa nzira asi usingaoni. Saka zvinoda kuti uvhure meso nokunzwa kutaura kwevadzimu. Ndatenda ndini sekuru wenyu, Sekuru Makoni, umutambisi, the African teacher. Ndatenda.